Kristu muka tenzi akutuma neno ne muno ndo mumaoko enda sangana ne muyezi shinamira sekamba utari semandu Chishangu wakani weni maunga wakuyenira sekamba utari semani iwa kamba iwa kamba iwa kamba utari semani iwa kamba Simba inda unise ure kumakumo paano kutuma enda kasika kabira sekamba utari semandu iwa kamba iwa kamba iwa kamba semandu iwa kamba iwa kamba iwa sekamba utari semandu enda usache tenzi ari pecho ano patsitsi kukunyaradza Mira sekamba utari semandu iwa kamba iwa kamba iwa kamba utari semandu iwa kamba iwa kamba iwa sekamba utari semandu iwa kamba iwa kamba iwa kamba utari semandu iwa kamba iwa kamba iwa sekamba utari semandu Yomina ya sarane misumbu ya eva yesemo baliche eba chepukutu tenziwe kupu pora komu tenze toche mera Jengu
vatumire manerukwe kwese kwese vacheki tenziwe kupupura komu tenze sochemera vatumirewo vabati chiripo chenguva iwe Mwari vatumira unganidza nesimba ndizvo basa rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komu tenze sochemera vatumirewo vabati chiripo chenguva imi Mwari vatumira unganidza nesimba ndizvo basa rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komu tenze sochemera vatumirewo vabati chiripo chenguva. Mangwanani akanaka vana vaMwari, toda kukuchingamidzai zvakare mukati mekuparurwa kweshoko, mukati menzvimbo dzakatenderera kuti shoko iri rigone kusvika kunyika dzose, kundudzi dzose, kuti vanhu vagone kuona Mwari, vanhu vagone kuponeswa. Donzvo nderekuti vanhu ngatigonei kuti Mwari atibatsire tigone kuona Mwari achitaura kwatiri. Pfungwa yatoda kubata mangwanani ano ndeyekuti bvuma nyaya dzako. Munoziva kuti kune vanhu vane problem yekusabvuma nyaya dzavo. Vanhu vava vanonetsa kubatsira. Kana pane munhu anonetsa kubatsira, munhu hauri kutonyatsoona kuti apa pane need, but iye haasati akuona kuti ndinogona kubatsirika. Achiri kutenda kuti zvandiri kutoita zvinotoita. So it becomes a very big challenge kuti tigone kubatsira. Dambudziko rinogona kunetsa mukati mekurarama vanhu vasingabvumi kubatsirika. Bvumawo nyaya dzako tigone kuti ungabatsirike sei. Uri kutonyatsoona kuti iyi nyaya ishi ndeyako ende ine evidence, but haudi kungobvuma chete. Hazvifani kutoita kuti ubvume, munhu anotoramba kubvuma. So dai Mwari angatibatsirewo tigone kuvakika, tigone kuitirwa nyasha dzekuti tibvumewo nyaya dzedu zvigone kuzotibatsira. Toda kunobata mubhuku ravakoronike vekutanga, 1 Chronicles chapter 21. Pane murandarume ane nhoroondo, ende ndatombofunga kuti titi munhu mukuru haadaro maridzo iyoyi, but egerai tibate nekuti wobvumawo nyaya dzako, but dziri kuitwa nemunhu mukuru, munhu anotoziva zvechechi, munhu akanga aine mukurumbira nenhoroondo yekuita zvikuru mukati mekurarama. Mukaenda pavhesi ya1 inotiyo, zvino Satani akamukira vaIsraeri akakurudzira Dhavhidhi kuti averenge vaIsraeri. Now nyaya yacho inoita kunge isina kana basa, mufunge. Asi panototanga kutondinetsa ndepekuti Satani akatoita kumukira. Just imagine kuti Satani kutoronga kuti nhasi ndiri kunogara pana Dhavhidhi. Iwo mambo wacho ndo pandiri kunoti zefe kugara ipapapa. But pamwe pacho pandityisawo katangiro kanoita nyaya yacho kuti akatoita zvekumukira. Just imagine kuti upenyu hwedu hwese rungwanani roga roga Satani anenge achimukirawo, pamukira Mwari achiita basa rake, Satani ari kumukawo achiita basa rake. Saka Satani ari kutoita kumukira kuedza kutsvaka kutonogara, ndokubva akurudzira
David kuti averenge. Munoziva kuti zvinongoita kunge kuti Pastor Bima muri kuti kudiko, nekuti pane maitirwo aiitwa ekuti kana Mwari aine hondo dzake ane method yaaishandisa kuti hondo yake igone kubudirira. Ndo number 1. Number 2, in each war that was going to be fought, they would get an instruction from God kuti hondo iyi tichairwa sei. Ndosaka maiona kuti dzimwe dzakanga dziri dzeungoridza mabhosvo votenderera, dzimwe dzakanga dziri dzeungonzi naMwari muchaona inini ndichikurwirai. Saka each war yaive nestrategy yaibva kuna Mwari. Now Satan ndokubva aona kuti no, mastrategy aMwari aripo, but egirai ndimboudza yangu. Ende zviri kutonzi Mwari anoita kunge anotendera, akatotendera kuti Satan agone kukurudzira murume ushu. That's my belief. Asi Mwari achida kuonawo kutendeka kwaDhavhidhi kuti yagara iripo nzira yatinoshandisa. Saka pamwe pacho Satan anouya anokurudzira, but pari kudiwa decision afterwards yekuti what am I going to do, what's the decision that I'm going to make kana Satan akurudzira. Saka hanzi Dhavhidhi akati kuna Joab nokumachinda avanhu, endai mundoverenga vaIsraeri kubva paBheerishebha kusvikira paDhani, mudzoke neshoko ndizive kuwanda kwavo. Asi Joab akati, Jehovha ngaawedzere vanhu vake runezana pakuwanda kwazvo zvino, asi ishe wangu mambo, vose havasi varanda venyu, varanda vashe vangu here? Ishe wangu anotsvakireiko chinhu ichi? Achapinzireiko vaIsraeri pamhosva? Nawo murandarume anonzi Joab atambudzika nekuti ari kuziya maprinciples, ari kuziya zvinodiwa naMwari. He is much aware kuti iyi akuda kutangwa iyi inogona kutitangira zvimwe. Musaite system yekutitangira dzimwe nyaya. Usaite tsika yekungomutsa tumwe tunyaya wapesuwedwa naSatani kuti uvhiringidze sangano. Unonyatsoona kuti mweya uyu uritori mubhodha, hausi mweya wekuti kuitwe evangelism, mweya wekumukirana. Uri kutonyatsoona kuti mweya uri mukati medhoka uyu, mweya uri kumayouth wekusangoda kuparticipata mubasa raMwari, ndewekungomukirana. Saka Joab ari kuvhiringidzika, ari kuzamawo paukuru hwake kuti abatsirewo munhu mukuru, kuti nzwai kavakuru, nyaya yenyu iyi dai masiya Jehovha adhila nenyaya, nekuti mukuziva kwedu inosodhilwa naJehovha. Saka inini ndinoda kuve very careful and very cautious on this issue, kuti kana yopamha yorova isazotibatanidzire. Saka pane vanhu vari kupinza vana vaMwari mumhosva nenyaya dzavari kungomutsa. Kune vanhu vari kutozoita kuti vamwe vanhu vaende kun'anga nekuvaroyi nekwavanga vasina kutomboplana kuenda, dzatangwa nevamwe mukati mesangano. Kune vamwe vari kutoita kuti vanhu vapefome mumwe mupefomero, vaite mumwe muitiro, kamwe kararamiro, kabehavior kakonzereswa nevanhu vari kukakonzeresa. Saka meno kana mine inoona Mwari kuti pane dzimwe nyaya dziri kutambika dzekuti vanhu vakatombokuadvisa kuti iyi nyaya iyi kwawakuenda nayo iyi inogona kukuvhiringidza, nekuti matexterana waakuita nemusikana iwo uri murume wemunhu unogona kuti wanira imwe mhosva ipapapa. Matambiro auri kuita nemudzimai wemunhu uri muyouth, chero uri baba, anogona kukanganisa kumberi. Saka vanhu vanenge vachitoona mufunge wana waMwari, vamwe munotomboadvaiswa kuti ruti yamakuenda nayo ishi yemadyiro etithe yekukanganwa kudzorera zvegumi nezvipo, chero tikada kudhiskasa zvakadii, but iyi iri kukuvhiringidzai. So Joab ari kutsvaka wamazuva ano wekuti kana zvoenda nenzira ishi, pane vanofanirawo kumira vachiti nyaya kwayakuenda hakuna kumira musha. Saka Mwari ndokubva ationa kuti no, munhu mukuru angoramba akati tiringindi panyaya yake ishi, munhu mukuru aramba akatsika panyaya yake ishi. Kune vanhu vasingabvumi kubatsirwa. Inzwaika, you are not an all round, haungazivi zvose iwewe, asi pausingaziviwo paunenge waresvawo batsirika. Mukaenda pavhesi ya 7
inotiyo zvino Mwari akanga asingafari nechinhu ichi, saka akarova Israeri. Pazoita nyaya. Saka pose padziri kuitwa, kune vari kumanikidzwa nekuti havana option, nekuti mamba ataura, Joab advisor, but nekuti mamba ataura vanhu vari kuzviita. But Mwari haana kufara nechinhu ichi. Saka zviri kunzi Mwari mukusafara kwake, the participators akavarova chaizvo. Mamuchiziva here vanhu vaMwari kuti une ruramiro yekuramba kuitiswa zvisina Mwari mukati, but Mwari haana option, anozorova nevanhu vashandiswa mukati mebasa iri. Saka Mwari ari kugadzirisa, ari kurapa vanhu, ari kubva arova vakomana ava. Zvikanzi nyaya yenyu yamaita iyi ndaiona ende ndainzwisisa, but handina kufara nayo, nekuti matozopinza nevanhu vanga vasingafaniri kurohwa, but nekuti wadziya moto wembavha, handisina option yekukuregedza, ndoda kukurovai. So pavhesi 8 David akati kuna Mwari, ndatadza kwazvo. I love this part. Zvandaita chinhu ichi, asi zvino bvisai henyu kuipa kwomuranda wenyu, nokuti ndaita sebenzi kwazvo. Acceptance is one of the key things that makes someone so perfect kuti Mwari ashande naye. Pfungwa yekubvuma zvinyangadzo, pfungwa yekubvuma kuti ndinokanganisa, inobatsira kuti Mwari awanewo pekutangira kuti ushandike newe. Pfungwa yekubvuma kuti chokwadi makuhwa anondinetsa, chokwadi nharo dzinondinetsa, chokwadi zvemadhirezi zvinondinetsa, dambudziko ranetsa musangano, taane vanhu vasingabvumi nyaya dzavo. Hakusi kunzi uri kupomerwa apa. Apa evidence yekuti nyaya iri kutoitika. David aona kuti arovesa vana vaMwari. He used his powers kuti agone kupinza vanhu mune zvinhu zvanga zvisingatendegwi. Kune vanoshandisa simba ravo kuti vakadzi vapinzwe mukati mehun'anga, vakadzi vapinzwe mukati mehuroyi. Vaivepo vaipinza vana vavo pamipata yemoto, vachiita kuti vana vavo vashandiswe mune zvisingadiwi naMwari. Zvinogona kugoneka kuti kune vari kushandisa mhuri dzavo, kune vari kupinza vene vesangano mukati memabasa asingadiwi naJehovha. I love verse 8. Verse 8 David ndokubva ati kuna Mwari, haana kuenda kuna Joab manje. He is not going to Joab. He now goes direct praying to God. Mwari, inini ndatadza kwazvo nechinhu ichi chandaita ichi. Chinhu ichi chandaita ichi, dai maigona Mwari, mubvise kuipa kwomuranda wenyu, nokuti ndaita sebenzi kwazvo. Mwari ari kutsvaka maKristu. Mangwanani ano, batai zvakanaka vana vaMwari. Dai Mwari agona kukutaura nemi zvakadzika panyaya izvi. Sangano riri kugomera. Tine vanhu vane mazita ari mabhuku echechi, vane zvavakaitirwa nevanhu vakaramba nyaya dzacho. Tine vanhu vakamitiswa vakasiyiwa vari vega. Elder is roaming, church member is roaming in the area, ari kuti hakuna zvamunondiita nekuti akaramba nyaya izvi. Kune vanhu vane dzavakapara, vakachinja nzvimbo, location of areas vakachinja, vakaenda kwavanoziva kuti hakuna anovawana. Asi hazvina kubvisa nyaya dzamakaita. Mukaenda pavhesi ya10. Vhesi ya10, enda unotaura naDhavhidhi. Jehovha manje akutaura naGadhi. Muoni was a seer, the prophet. Zvikanzi, I can't continue talking with David, but nyaya yenyu ndainzwa, I want to solve the issue. Zvikanzi, chienda unotaura naDhavhidhi, uti zvanzi naJehovha,
ndinokuisira zvinhu zvitatu, chizvitsaurira chimwe chazvo ndikuitire ichocho. Pavhesi 11, zvino Gadhi akaenda kuna Dhavhidhi akati kwaari, zvanzi naJehovha, chitsaura chaunoda. Number 1, makore 3 enzara kana kuparadzwa navavengi vako mwedzi 3, uchidzingwa nominondo wavavengi vako kana munondo waJehovha mazuva 3. Ndiro denda panyika, mutumwa waJehovha achiparadza yose Israeri. Zvino chifunga hako urangarire minduro yandingadzosera kuna iye akandituma. Vhesi 13 inobva yatiyo, ipapo Dhavhidhi akati kuna Gadhi, ndiri pakumanikidzwa kukuru, ndiwire hangu zvino muruoko rwaJehovha, nokuti nyasha dzake ihuru, asi ndirege hangu kuwira muruoko rwemunhu. Ipapo Jehovha akatuma denda paIsraeri, varume vane zviuru 450 vakafa pakati paIsraeri. Mwari akatumwa mutumwa Jerusarema kuzoriparadza. Zvino akati oda kuparadza, Jehovha akatarira akazvidemba pamusoro pechinhu, ndizvo chidzosa ruoko rwako amire paburiro raOrinani muJebhusi. Mwari dai akumbirira kuverenga kweshoko rake. Mwari ataura naDhavhidhi, Gadhi ndokubva aenda. Zvanzi ndiri kukupa 3 options. 3 options andiri kukupa. Number 1, uri kuda here kuti uite nzara makore 3, kana kuti number 2, kuparadzwa navavengi vako mwedzi 3, uchidzingwa nomunondo wavavengi vako kana munondo waJehovha mazuva 3. Ndiro denda randichaisa panyika. Saka Mwari ari kuti makore 3 enzara. Ndorati mubate chinhu ichi. Hatosi tunzara kuti kungomuka wodya makuseni wotoswera waakutomwa mvura hako. Kana Mwari aitaura nyaya yenzara, paiiswa nzara chaiyo, ende paitozofiwa nenzara iyoyi. Saka one weakness yanga isingadi Dhavhidhi ndeyekuti aexposwe kumaenemies ake kuti he is weak, kuti Mwari wavo wavanonamata amurova. Saka he wanted to maintain the kingship, he wanted to maintain the power, he wanted to maintain the dominion, he wanted to maintain the rulership. Saka iyi akaita option haiiti yenzara, because inowikena. Ndichasara ndakuda kukumbira chikafu kune dzimwe ndudzi. Saka ndikakumbira chikafu kune dzimwe ndudzi, zvakureva kuti vachandisetera maparameters, vachandisetera matreaties. Chero ndandisingadi kubatana navo, I'm left with no option, nekuti ini ndabvuma nyaya dzangu ndakonzeresa. So this was a no-go path yekuti handigoni kuenda nenzvimbo iyoyishi. Number 2, zvikanzi ndogona kutumira vavengi vako mwedzi 3, achingochaiwa chete mwedzi 3. Akati iye haibudishi. Mwari kana ndakambovarova vondirova futi, ini ndakatoita victory already, iye haibudi. Pazvanzi the third one, zvikanzi kana kuti inini ndoisa munondo waJehovha mazuva 3 pandiri, ndiro denda panyika, mutumwa waJehovha achiparadza. Zvikanzi iyi iri nani kuti murove murimi, nekuti mazuva 3. Number 1. Number 2, imimi mukarova Mwari mune hanya nenyasha dzekuzodzora. Handizonzwisisi kuti mukurohwa kwevamwe ava vangadzore here. Saka Mwari akagamuchira akaenda kuna Gadhi akati, anoansa ndatonayo, zviri nani kurohwa naMwari pane kurohwa nemunhu. Akabvuma zvinyangadzo zvikakonzeresa. Hanzi Mwari akarova denda, rikarova rikauraya varume. Vanhu vakaurayiwa zvisati zvamboonekwa, vanhu vakafa panguva ishi. Hanzi arova kudaro denda, iye Mwari mbune akazodemba. I like the part yekuti Mwari akademba nekuti Israeri, akademba nekuti kune murume akabvuma kuti ndine nyaya dzangu dzandapara. Mwari akatendawo, akaona kubvuma kwake, akati zviri nani ndichiregedza kurova vanhu, nekuti akanga abvuma. Saka Mwari ari kuuya achitaura nevana vaIsraeri. Mwari ari kuuya achiti pane zvimwe zvinhu zvatinoita, Mwari haasi kuzoramba akanyarara. Mwari ari kutsamwa nechimiro chiri kuitwa nevana vaIsraeri. Saka vanhu vakarohwa neuwandu hwavo, vanhu vakafa. Mwari ngirozi yakauya ikadhistroya, ikapedza, ikarova vanhu. Mwari akatsamwa
Mwari haana kufara. Egarai ndikudzei vana vaMwari, ngatibvume nyaya dzedu kuti zvigone kubatsira vakawanda. Pane dzimwe nyaya dzatinoramba dzatinonyatsoita. Vamwe vanhu taatonhini mukati menyaya idzi. David ndinomuda pachapter iyi. Ndosaka achitaurwa mubhuku ramapisarema kuti David is a man after my own heart. I believe David ainzwisisa ukama hwake naMwari. Aigona kupatsanura chivi nechisiri chivi. Waindadaro ari kuziva kuti ndaita chivi, izvo hazvina kana Mwari mukati. Zvino umwe munhu ari kutoita chivi achifunga kuti china Mwari mukati. Umwe munhu ari kuzvijustifya mukati mezvakaipa kuti Mwari ari kutovonawo aida kuti ndidii. David ari kuita, but at the end of the day Mwari haasi kufara nazvo. Ngatibvumei zvinyangadzo, ngatibvumeiwo nyaya dzedu. Mangwanani ano ndoda kuita munamato wakatsanangurika. Kune vanhu vanoti Mwari, ini nditoriwo nedambudziko iri. Chokwadi zvatondiparadzanisa nehama. Vamwe vakatoparadzanisa musha nenyaya yekusabvuma zvavari kukanganisa. Ndiri kunyatsooneka kuti ndiri mukati mematambudziko. Handigoni Jehovha kuti ndibvume zvinyangadzo. Zvakonzeresa kuti even the family to desert me. Even the church has deserted me. They have tried their best, vanhuwo Jehovha. But vongwai nekuti imi hamupererwi. Imi hamuneti nemhando yekuda kwemunhu. Mwari munoramba muchizama kudzoka kuti mutaure nemunhu agone kumira muchimiro chamungadei imi Jehovha. Saka muri kutsvaka vanhu vanobvuma zvinyangadzo kuti Mwari mugone kuvabatsira, ngavabvume. Ngatidzore uso hwedu tive nenguva yekunamata. Baba vari kudenga, toda kukutendaiwo Jehovha mangwanani ano. Mauya mukataura kwatiri nenzira yakatsanangurika. Tadzidza kubva pamuranda kuenda kunoita zvisina kutenderwa kunzi aite. Vakawanda tiri kurarama munyika, tiri kurarama munzvimbo, tiri kurarama muzvimiro zvatiri kuita zvisingatenderwi naJehovha. Mwari ndokumbira kuti mumirewo mangwanani ano. Musatendera kuti tingoramba tichingorarama tichiramba kubvuma zvinhu zvisirizvo. David zvakaita kuti hasha dzenyu dzisimuke, akakonzeresa kudzamara iye arohwa nehana yemafiro ongoita vanhu kuti ndini ndakazvikonzeresa izvi. Unoramba uri muuroyi kusvikira rini vanhu vachingofa? Unoramba uri n'anga kusvikira rini uchikonzera kuti zvimiro zvevanhu zvishayiwe Mwari mazuva ano? Unoramba uri chimiro chakadii chekupaza misha yevanhu? Ungasvike riniko hanzvadzi uchingobvisa mimba? Unosvika riniko muchimiro chekuramba uchidya tithe? Pamwe pacho kana waona kuti zvanyanya, zvakonzeresa makore aramba achingodaro, haugone here kurohwa nehana ugone kuuya kuna Jesu ubvume zvinyangadzo zvako? Kana Jehovha munhu abvuma zvinyangadzo, maakukwanisa kushanda naye. Hamugoni kugwisanisa masimba erima nechiedza. Munotanga mamira Jehovha kuti muvheneke. Kana mavheneka tikazviona munobva matora center stage. Chitikomboreraiwo Jehovha mugotitirawo nyasha kuti tibvume zvinyangadzo. Tanamata zvose izvi tichipota muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Time.